Dhara ndave kuda pfuma yangu huya kudare raChief Matope. Wakapa mwana wangu gupuro. Inini satezvara ndave kuda pfuma yangu huya kudare raChief Matope. Vakatende. Mungatsanangura dare kuti Chokwadi. Ini musi wa 10 ndikaona mwana wangu achiuya negupuro rake 2 dollars pamba. Ndamuti mwana wangu ini handigoni kugamuchira zvinhu zvakadai sozvi. Pari zvino zvine ukama pane mwana pakati pedu apa. Chirega tiende tinzwisane nana mukurungai wangu kuti ko vana vedu ava zviri kufamba sei. Ndikasvikawo kuna ana mukurungai chingoti odi hatina kuzotaura zvakawanda vakatanga kutondishaudhawo. Saka ndava kupoterawo kwamuriwo changamire. Ndizoshuwa ngwasha wangu ini hapana chaakandipa. Ya, mukomana dare toda kuziva kuti waukagarisana nawo pabenji ndiani tezvara ndozvinoitwa here kugara pachigaro pamwe chete natezvara zvinoitwa sei zvizivi Ngatanga abhadhara. Mugarisa pasi ngaabate zvara vake. Andatoona chipande chatezvara kudai. Muno masiku harisi kudzidzisa vanhu. Harisi kuchikoro kunongo kuti kudzidzisa kuti kana wasangana natezvara unoita zvakati. Because wabvira bva pakuembera. Zvazvitonetsa. Wanga usingazoti awa ndiena. Ukambogara pabhenji naatezvara. Chivabhadhara chigaro. Gare mese. Wapiwa mari inokodzera. Kana kuroora zviri kuwa. Ingamubhadhara zvigaro. Eh, eh. Mukira. Dare rechivanhu chivanhu chatinoita kumusha chiya chiya ndochatinogara tiinacho. Wapaya tezvarako ndomaije ije ka. Tsura hana homwe. Chigara pasi. Pamusoroi tiite dare rimwe chete mukomana mashoko yatsanangudzwa natezvara wako yanzwa here wayanzwa Taurisa zvako Taurisa. vanhu vese vazvinzwa. Ndazvinzwa. Tezvara vakateera kumba kwenyu muna kuvabata zvakanaka mushure mokuti tezvara vaona mwana wavo auya nechidiku chekunzi ndapirwa gupuro. Imi muno zvamakaita kuna tezvara ndopatiri kuda kutangira kuziva kuti gupuro wakapa mwana wavo here. Vakasvika ndisipo ndikuwana. Taurisa muchana tinzwewo, wese uri kwanzwewo kubatsira. Ndati vakasvika ndisipo, pavakasvika pavakasvika kubva kusvika vakasvika ndisipo ndiri kwamaibhora. Saka ndopakasvika pane noise pamba. Yanga ichiitwa nani kuna tezvara wako? Baba wangu vanizana. Baba, iwe unoziva here kuti tezvara wako wakapa mwana wavo gupuro? Inyaya iripo. Ndangozviita nokugumbuka. Ndiye wakapa mudzimai gupuro. Chitaurisa vanhu vese azvinzwe nomukadzi wacho azvinzwa uyu kuti ndakanga ndagumba achizvinzwa. Ndakanga ndagumbuka. Usikuzvinzwa here? Tatanetsana pamba. Saka vakazonditira mumba kwavo machimanikidzwa kuti ndive ndosika nekugumbuka manje pandakawa. Wapa mari. Eh, munhu rino dare Mukomana ari kuti iye ndikanga ndagumbuka kupa mukadzi gupuro, asi isusu tichiona pakupa mukadzi gupuro unenge waperera mupfungwa kuti handichada chinhu ichi. Saka iwe uri kuda kubata huku here kuna tezvara? Kuti gupuro rakasvika mumaoko matezvara ke munhu waukanyangadza pfungwa nditezvara, ende tezvara vari kutaura kuti hauna chaukabvisa. Pano mashoko ekufurirwa kuita pfungwa dzako dzobva dzazoita recall mashure kuti ah, ndakanganisa pamberi patezvara wako. Ndiwe wagadza tezvara mudare apo uri kutaura kuti mukadzi wangu ndiri kumuda. Dare, fambai nomwana wenyu. Kana achiti mukadzi wake ari kumuda. Asi chekutanga ndambokubvunza iwe, pane inonzi divorce, wazvinzwa? Kune inonzi separation. Zvinhu zvingani? Kana ukazotsamwa better kuita inonzi separation. Ingoramwawo mukadzi, kumuramwa kwete kumupa gupuro, kunyozera atezvara iko. That's why vazouya atezvara vachiti ndoda pfuma yangu. Hauchagona papikinyura ipapo, handiti? Because atezvara wako sadombo wavo watova isisu, watova shangamira. Izvi kubva panapa wakutoenda uchitoziva zvotodiwa neava, wakutopirwa period, nguva ikunziva nezvakati, nekuti wakaidzonga kudhara. Plus wakarwisanisa vabereki nenyaya yegupuro yako iya yokuti kutsamwa kuya kuya. Handiri kuona gupuro zvarakazoita vabereki apa, vakapedzisira vasisa vachisanzwanana. Nhasi baba vako vanga tichiti isu nhasi tinofanira kunge vari muno, vadzoka. Chaita kuti vadzoke unoziva kuti chii? Kunyara kuti mukurungai wangu nezvandakaitana naye hazviite, ndobva wasiya iwewe uripo. Saka dzimwe hasha apa nemudzimai hatimhanye kungoti gupuro. Ndosaka kuine dzimwe hama dzinogadzirisa. Sedare zvedu hatidi kutsvaga kuti changa chakakutsamwisa ndechipi, asi waifanira kunge wakatsvaga dzimwe hama dzaigadzirisa. Pamusoro, mukomana, wataura iwe kuti mudzimai wako unomuda. Dare hariparadzi, sekuumba vana kuti mugarisane zvakanaka. Toita mumamisha matigere mashoko emanzwira nzwira kana kuti inini handinzarwa ona paya kutsitsa kutsitsa mudare. Mari yawabvisa apa iri yokushevedzera tsvakirai kuno, atezvara vairamba vaigashira, asi nekuda kwehasha dzako kukwachura munenga unosvika pakupinda mudare matezvara. Saka tezvara vanotaura matauriro yavo, dombo wavo aachangamire munonodare. Tezvara, mubvunzo wangu uri kwamuri: munochidimbu here chamakasanganidzana nacho mukati momukuwasha wenyu chichiuya nomunyai kuti ndini ndino mwana wenyu, chamakagashira chichibva kumukuwasha? Gona anotsvagirai kuno, aiwa, ndakapirwa. Gona anotsvagirai kuno, aiwa, ndakapirwa. Right, dare rino ndorokuyananisa. Mukuyananisa ndanzwa mubvunzo wabvunzwa murume uyu kuti izvo uri kuda zvako mudzimai wako, zvikanzi ehe, ndiri kumuda. Kuti tiyananise zvakanaka ndozvokubvunzawo futi mudzimai wacho kana aripo kuti achiri kudawo nezvomurume wake here. Ini murume wangu ndomuda, asi chikonzero chaakanganipira gupuro ndiye anoita sei anochiziva. Murume wangu kumuda zveshuwa ndinotomuda, asi kuti ndidzokere musha wevabereki vake anongonditsvagira kuti ndikwanise kugara, nokuti mararamiro andaiita ka kana vari mujeri havakwani. Musadai. Ah, anopaona pane nyaya. Ndosaka amukurungai vatazomira pano. Ko kana vanhu varoorana handi vakagadzira musha wavo here? Mai mukati mutonga wenyu motonga novana. Dai iri minda munosakura izvi. Hazviite. Handi wainzwa nyaya yataura nemudzimai wako. Kuti musha wake ari kuuda asi kuti muchigara pamaigara apa ndopane pari kumuremera. Totonzwa kwauri iwewe kuti uri kuti kuti kudii zvekutaura nemudzimai wako. Saka uri kugara pamba pa pa- pababa? Ndepangu, istand imwe chete pandepangu. Apa uri kugutsikana here kuti zvekutaura nemudzimai wako kuti vabereki ndivari kukonzera kuti mutadze kuwirirana? Unotozviziva. Saka iyo regai tiisiye but iye igadzirisei gadzirai musha wenyu. Ava vane musha wavo. Vanoona zvikutovaremera vari kumba kwani. Asi iye atezvara ipfuma iyi. Uri kuti kudii naye? Tatezvara vati because kana zvatodai atezvara vanenge vakutobvunza kaziva kuti handizive zvinoitika kumberi uku. Isatidzosere because handisisi tinoendesa pfuma kaendesa pfuma ndini iwe ndivondotudza kuti ana aifunza kuti pamwe ndikadai ndichaita zvakati atezvara ndoiziva kuti mazuva ake andokunosangana nezvakati. Makwasha mazuva ano vanenge vane slang. Hayi, chokwadi. Vakabatanidzawo. Dzimwe dzakaramba kubatana. Aiwa, kuva munzeve zviri munzeve. Ini chandodawo kuti mhuri yangu igare zvakanaka. Zvavo zvekupesana zvinozosanganidzikawo zvadzo. Kuva munzeve zvirimo asi pfuma yangu ininika ndikutoida. Kuburikidza nezvaakaita. Apa chatakuita mukwasha tezvara vako vanenge vari kunzwisisa munenge muri kunzwana munenge muri kusaidi wani asi munozotikona nei pamberi apa asi kuti timboti mukwasha adzimbiwe atezvara bvisa mari yedare mari yavo yese vadzosei 70 dollars yavo iyo chigadzirisa zvekuziva kuti nemudzimai wako mugare pakachi pakanaka nokuzotsvaga zvichadiwa nate nopfuma yatezvara iye agara yeye kana vatonzi kuri kunaya atezvara vanongoibvunza pfuma yavo vanenge vachitoida because mwana ndewani ndewavo saka yedare yedare tinoisa 2 weeks yodzosera tezvara mari yavo yese yakakwira dare iwe chinogadzirisa kumba kwenyu kuna baba wako baba wako vane mukadzi wavo iwe newako Ukaona watonzi musha ka unenge wana vanhu vangani? Eh. Chaita baba wako atadze kuuya panapa unoona kwaine nyaya. Saka watongoziva kuti aya mudhara imi muna adzimai venyu. Saka makatadza kunditeera kudai. Because dai kuri kupolisi pamwe ndawa kutokandwa. Wakutonzi muvharirei. Apa waivharirwa une nzara. Baba wako adzokera kumba kunoita se kunodya. Saka tonzwa kuti aiwa ndibaba havarambwe but aiwa kana dzanyaya idzi baba itai dzenyu ndichaitawo dzangu. Vozokawanyanya ukateedzera vanongoparira idzodzo vachisiya chete. Handina zita ravo karanga riri kuno ranga riri rako ranga riri kuno kunderako. Abvisa mari yodare ndera yese iri yangu yandakachajwa ndabvisa mari 70 AC mkwasha abvisa 45 yake ava akabvisa 45 yavo Ndisati uyo akabvisira yese. Aiwa ava tachinzwa confuse yanga iri apa. Atora ndakabhadhara inini. Aiwa yenyu yakumabhadhara yenyu ndiyoyo asi kutaura nyaya yanga ichinetsa. Saka chiendai ndai mugare zvakanaka. Chengetedze musha wenyu. Makatedzera vabereki. Zvinonetsa. Wozokuona baba watoziva kuti mwana ari kuenda kudare kana kana atadza kutosiya kana mumwe munhu agona kukumiririra. Vasvika panapa vanobva vakwesherana panapa. Vanobva vaitana panapa mukadzi wababa vacho. Aiwa izvi hatinei nazvo izvi. Baba varamba kumhara vamhoreswa nomwana hameno zvavazotaurirana mwana amhoresa baba. Wanzo upeatira mari yavo yedare ukanzonyanya nemusi wa 2 November unyora Dare harirambanisi vanhu nezvikonzero zvakadaro. Ambuya vacho ambuya vacho vanga vanaro bagupuro ayo vanaro saka ngaridzoke. Ngariisiwe kuna mambo. Imbogara apa mukomana. Ambuya maamuchinaro gupuro handira makapiwa nemurume uyu. Garuwe kuno riwane madzokere kumuridzi warini handiti ati hanhasi munhu haasi kuti haachada izvozvi. Ngaridzoke huyai naro kuno. Wanga uri kugumbuka. Amubvunze ndiyo yaakabvisa ndiro risiriro. Ine ndaona chitsitse kana kuti isiwa nevanhu aisa pai tsitsa nonei isapa isapa aiwa isa pasi pe Ya, ava mukwasha tichinewa asati apedza. Kuti nyaya dzako wabvuma zvese but ate zvakada kusimudzwa manje. Handiye yanga iri kugara painenge iya yekusimudza ate zvayo. Wawasimudza wozovadzosera yavo yechi. Hamukwasha mukuyu hapere. Unobata chirefu uri kukwenya kudai so. Kwenya ndakasiyana. Dzikavisa dzimore. Vasimudza pavakagara vozi ndeyavagadzika sati vagone Uchiembera. Yapera chisunga zvenyu masimudziwa. Isati ndasumbuka hangu changamire. Ana ari kumba kwangu zviro kuti vakudzokera kumba kwavo ka. Kumba vari kudzokera Musi wa pati. 10 up to now ndinaye ndikuchengeta mwana wangu nemwana wake. Kumba vari kudzokera but ndipatati paipe uyu ngaagadzirise papi. Haina, handirambi hangu. Pataurwa paipo kunzi ini chitaziva ndinyatsogara ndibaba naamai vanhu sandibata mudiwa zvinhu zvezvo nemudzimai wavo saiye ndiakusvika kana achinodzana baba vake namai kuti aiwa kana muchigara ini ndinoona kuya kicheni kwenyu kana kuri kumba uku mbosiyai ndimboita zvamuda kuita nemudzimai wangu. Wakanaka chaizvo. Baba.